afufunke Amerika kwa kini kamgebe ebenenu okwerekwe ochereche uwanke mataka kwa ikabulamo arukana kule we hada tunsungiza abati kula ndizosungize kumanya manya yawe anokatsamisa winter no school boy ndochiita memuchiita vakomana mukadzi kusvika pakuteverera kubasa shuwa kuti kwaisekuru ndawa uda kuenda kuworld cup nebondere mutimirire senyika ino sekuru mukati rikani mbokutaura izvinhu zvakanitaura nezuro zvekuti kutiudza kuti kwa inini I've got nothing to offer on the table. Unooffer iwe une chaunooffer were mumba mune offer anotorawo nemari yemarenda uzwana munhu urimo here mumba yona makore mangani uri kuita zvekure ndine 11 years iwe Jesu chaiye waiva ne12 disciples chaiko iwe siyadaro uyanetoro ero mufanayo sorry mko uyane kanopenga ufuti school boy ndo chicha mem chiita vakomana unosaiwa uchiri zvokubata bata here zvinoita kuti chero mudzimai awane kurarama mari dzinobva anadzo mari motikari dzouya pana koyekogwama dzakagoni kuti achichengetere akabuda mapuseni andiudza shoko rinondebhowa andiudza kuti kwaine I've got nothing to offer ini unonditaura iwewe saka iwe unofunga kuti school boy handi kana muri vaviri amuhwisani kana tatouya pano tiri kureva toda kugadzirisa hani ndizvazvo une laki mfanhami pakuti iniri sekuru vako otherwise ndogona kukutenhera unoziva kuti kumanikidza bonde munhu asingadi chero ari mudzimai wako imhosva ndorega kumupa bonde sei ndorega kumupa bonde sei kumupa here kana kuti kudzvinyirirawo munhu oita zvokutsikwa kuita sehuku unodzingirira uri jongwe here idzo shamwari dzako idzi school boy hadzisi dzo dzakufurira here ndivava chaivosefurira ivava iwe gagameo saka imi mose makutotenhekwa public drinking amoni kuti muri kumwira kuzhira isaidorose dorose ngarinda hakuri tina zvokumwa vakomana hamuna chamunogona kuita here mamakanoona zvaunonechita haugoni kunyarara nebaba makakana sekuru maviri mukomo wangu ndochiichi handiri kuona watotipa evidence apa yatova evidence watova umbowo hwekuti yongatiti unoisa mwari una nagagameo show me your friends and racho vakomana ngatifambe takaenda kukamba handisungwi handidi uda kuita mbiri yekuita kuita bonde kuita sekuti tiri kutaka vakomana ngatifambe tiende kukamba amaka ndibikire sadza ukandifarisira mfanhami ndofarisawo fambai tienda kukamba school boy sumuka school boy hande nevamwe vako sumuka school boy uinde utaita zvakanaka school boy ina handiti zokutamba kuita basa rekunguzhaka une zvimwe zvaunoita kuchero basa urimwe raunoita muda ndiindepise kuti utsvake mari vana vararame vana vanorarama nekungozhaka here iko zvino chivuno chomwana hachichaitiki famba iko zvino ndikudzoka ndichiisana neyo ngatifambe yodzoka pa yodzoka